Hanya dzesitonyeni idzi. Mukufamba umu ndasangana nevangu vanonzi Prophet Advocate Joshua. He is the prophet andakambokupai certain video ndichiti pana prophet watoti pamaresults a2023 kudhara, like 2023 election results vakatotipa, and he has got some prophecies dzavakatotaura kuti hanzi inini ndakaprofita pakashayika vamugabe, may he so rest in peace. Hanzi vese ananani, hanzi ndakataura zvese ndikati zvichafamba so nanga munoziva kuti vamugabe vachiripo vanhu vakawanda ingogara chingoti ini ndazozviratidzwa but hapana vachaita come to pass. But ava manje profeta vanotaura kuti ininika ndakamboprofita nyaya yevanhu vakawanda zvichiitika saizvozvo. Hanzi vese hanzi anana Roy Bennett vananani. Saka this time vakazoti pamaresults, kwete kuti hanzi kufembera kana kuti chi, hanzi maresults tatova nawo. Saka vakatotaura kuti ari kuhwina ndiani. There's a video that I did yandaitsanangura that prophecy, and ndaitoona tsokuradza prophecy iyoyo nemaresults ayo handisvika. So ndachitongotendera vandasangana neimwe video yavo manje prophet ivava vanga vachitodya zvavo pizza chichichicho nemukadzi wavo, but pane statement ravataura manje randazoti iyavozve ko zvinotaura nemaprofets izvi inzwa so I have a video randichakupa kuti unyatsozvionera vachitaura. Hanzi pizza iri kunaka but hainaki kudarika. Ndamboti is it a mistake kana kuti chii? But the good thing is pane zvese zvavaita kana handizivi kuti zvinotaurwa ina prophet, but the good thing is pane zvavataura zvacho vataurawo nemukadzi wavo. Handisika it's unfortunate kuti vamwe manje kana vari mukomajei manje varitaura vachiti hanzi ari kutoita nevakadzi vevanhu. Apa havasi kuzvitaura kune vakadzi vevamwe mapasta, vari kuzvitaura kune mukadzi wavo. So this is what is happening. I would like to hear what you think about this one. Yataura naprofet, zvinotaurwa naprofet here zvinhu zvakadai izvezvi zvekunzi hanzi pizza inonaka but hainaki kudarika, or maybe vanga vachitaurawo something else. Pamwe vanga vachireva kuti mukadzi wavo anobika zvinonaka kana kuti chichiavezvo. Isusu basa redu ndirengova tichingokupai mamhatubudza zvamunofunga, but the video is coming just after me, and as usual I'm gonna see you in the next video. Pizza iri kunaka ibara hainaki kudarika ivo. Sure. Zviiteka hainganakirani newe ka. That's very obscene of you to say. Pizza iri kunaka ibara hainaki kudarika ivo. Sure. Zviiteka hainganakirani newe ka. That's very obscene